As we are saying, Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kati kutanka kukuyepa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa karuka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe, takuigira inyaya, yabuditswa ne one of vanhu vaka-attend a protest yaida kuitwa ku Zambia, ku Lusaka. Pani audio yatakuigirai one of vanhu variko ataura achirondedzera maitikiro akaita zvino kurambidzwa kwavakaitwa kudemonstrata muZambia muri Zimbabwe. Tingade kuista nguva iyi tira timungonzwa nyaya imwe amadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Funga pane maZimbabweans akanga aenda kuZambia achida kunodemonstrata aibva kunyika dzakasiyana siyana. Vamwe vaibva muno muZimbabwe, vamwe vachibva kunana South Africa, vamwe kunana Botswana vachida kudemonstrata vachiti no to ED's SADC chairmanship. Vakabuda vamwe vachitaura vachiti they submitted a petition kuna Hakainde Hichilema kuti President Emmerson Mnangagwa wasawanikwa vachiasuma chairmanship weSADC. Toti mungonzwa zvakaitika mamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. 2 yemafambiro atakaita ku Lusaka ku Zambia. Now munozviziva kuti if you are a stranger in a place and you do not actually know who is going to be your friend, your enemy, and sometimes you don't know what to expect, it is better that you prepare what to expect. Saka kuseniseni tirimo muguta re Lusaka mea. Remembering and considering the fact that takasimuka ku Joburg ku South Africa tiri 4. Wani wedu akazodzoswa pa port of entry yekupinda muZambia, saka takazopedzisa ta 3. Tikafamba neusiku mangwana kuseni tikasvika mu Zambia by 5 o'clock. Well, the good thing akusi kutonhora, just like down here in South Africa. It is very warm there. And the first thing we had was to survive this place. So we did it before we could call anybody. After tighter surveillance, they don't know but phonera my leaders. Kuta tashikaka. Ona kati amuno mu Lusaka. Ko mwari wakatifambisa zvakanaka. And we never told them that already one of our guys akarambidzwa kupinda into Zambia. No, we didn't. We kept it our secret. We are itisangane varume. Tada kutenda pa ground. Murikupi. Taurai pamuri. So vakati udza vachitoonesa kuti vangu vasiri pa ground. Ndobva for security reasons zvikanzi tiri kwatiri. So munoziva zvinoitika in politics, there are certain times whereby sometimes you clash, munombotukana. Andi munoziva my behavior ndeyekuti eni ndakataura nemunhu, sometimes if you don't seem to agree kana kuti ndakasuspecta ka weakness ndogona kuti kutangwa futi kuti uri muZanu PF, and that the same mentality yekuti Jeff Judah atimunzwisise gonna ngari muZanu PF, but his actions they are not ZANU PF, but anogona ngari munhu ari muZanu PF. So zvakaitika inzwai muri yeZimbabwe, understanding the fact that we are representing the millions of people. Hatina kungoenda for the show yekuti toda kubuda pa TV tozoonekwa nane, tikati toda kundosapota demo iripo nokuti vari kuti ndeye vano Zimbabwe. Saka tisu handiti tatanzwa nawo yekuti vamwe vakasimuka nemabhazi ku Botswana, vamwe from Namibia, vamwe vakatobhururuka nendege. Tikati zvino kana vamwe vakaenda nendege flying, vamwe vakaenda nemabhazi, vamwe nemota dzavo. Ende papa neimwe information yekutoti hana Job Sikala vakatopinda motikari yavo yakaenda. Ndakagumbuka singaite ndikati this guy, what kind of a leader is he? Kuti vanongotorana kwavari ikoko vachienda ku Zambia. Ndakati no, pamwe vanenge vakazviitira security reasons because they don't actually know me face to face. Saka I could be a dangerous person should anything happens to them. So that's why they decided asi kana vakaenda ku Zambia hatonosangana ikoko. So anditi muri kuziva kuti from the beginning
takange takagadzirira Saturday 13 ndo yataiti day of protest. Saka vakange vakaorganize vakazoona kuti no vanga vakarasiswa. Actually the nawe kugadzirwa kwepreparation yekuti munhu angagoswe pauchairmanship ichiitwa neSADC Secretariat kuZambia paMulungushi Conference Center. It was on Thursday on Friday. Saka isusu manje vanga vari kuno kuJoburg taitarisira kuti hatichasumuka China. Saka patakanzwa adjustment of the dates kuti muswe Thursday which is 11 and muswe Friday which is 12. Takanoti tikumashure and we are very far away. And tiri varombo saka takatoti tichamirira mhani zvekutsvaga mari dzedu saka tichazwana in the next 2 days. Ndatendeni mari dzakashota urikupikwa taienda. So we left for Lusaka. Very interesting story. Tichakuudzai tichadzoka pa phase 3 maybe ne phase 4. So tirimo muLusaka mimi. Kani muri kupikwa? Amuzoda kutaura batwa sei? Vanhu vari kupi? Takutopenga pazvo kanzi wakati wakati mati muri kusvika in 10 minutes ikwe zvino it's more than 1 hour muri kuita sewe wakani tiri kuya rikati this is nonsense you bloody damn. Ona ikati akutotukana pacheduka and ndo weakness irimo within the people of Zimbabwe. Sometimes we are so quick kutukana nekushorana nekusoropodza. Dino uyo ndiri vanhu vandinavo tatogumbuka pepe kuti traveled this long journey vandimaiona zvikati kuya 3 minutes 3 minutes zepa dzakaita 10 minutes zakati wafa kufa tinonosangana ikoko kuground. Isusu hatina kuya kuholiday kana kupicnic hatina kuya kuzoita zvekunamata. Takanamata kudhara hatisi kuda kunamatirwa futi. Don't pray for us. It is enough that we've come to represent the people. Tatomzira fondo vyapinda zvanze muri kupi. So they came with the other side. Then vankwasina kutuona. Isusu 2 ndobva vamira vari paside ndo atatuma 1. Tataona ma-leaders we handshake. Atoita sei? Let's go to the scene. So ndokubva tanga kutisanangura kuti no. Nezuro panga musipo musi weChina which was the 11. Zvinhu zvakafamba kuti. Asi zvamauya imimi maita chinhu chakadii? Maita chinhu chakanakisa. Maita chinhu chakanaka. Maita chinhu chakanaka ichi chokuya kunoko. Nawe iripo ndei kuti pana patine petition nemapepa aya. Zvakatiri koko. Takarambidzwa kudemonstrate. Nani? Nemasoja. Nemapurisa toda umaona isusu. Sati taurire izvozvo. Ende. Ora ndatenga tamboenda huko. Tataenda kune imwe imba where we don't know. So already my phone yange yapera moto ndo andambokumbira kuchaisirwa phone but the system was not agreeing. Ko phone dzedu kaidzi ndedzemishika-shika. So zvanzi varume mune nzara here kati wakani. Asikuda kudya izvezvi. Asikuda kudya ndatendiwo. So ndobva zveshuwa taenda kuground. Mota yavo vatasvika paconference uye so every corner for a radius of about 2 kilometers pakaiswa army and police. So nekuchenjera takabva taita quick to pick up kuti apa ndo pakamira gamba pakainvadwa nearmy nemiti yacho nejerawo kuti ndo pakapinda napapa. So gamba kune vamwe vanomuti ndiwe ZANU-PF vamwe vanoti haasi. I cannot rush to judge, but I think now you kunze Gambakwe is a ZANU-PF member. I think you should excuse him. And that is my and it's good to clean him. I think it's critical kuna Gambakwe nezvekuti honestly speaking. He tended to be making good man out of these politics. Maybe. And this is what tinomureta here zeskama munhu anorowa mari dzevanhu kuruku or tomiti is patriotic. Ndaida kumuona inini face to face but then pakabva pafona veAl Jazeera majournalist zvakanzi ko uyu wokusungwa uyu gamba kwaari kupi. Phone call iyoyo yakaitwa ndiripo iyoyo. Then one of the leaders ndokubva apindura zvakanzi zveshuwa akasungwa nezuro. So I think Al Jazeera wanted to do a follow up. Then
pakabva pataurwa futi mamwe message ekuti he posted something on Twitter takati saka asunungurwa here nepolice. So I didn't know much about kuti akazosunungurwa here kana to whatever happened to him. So instead kuona vanhu, so there was nobody to be seen. Atina kuona ma pictures evanhu vakange varipo pa demonstration kana ma video evanhu vakange varipo pa demonstration. So we were asked kuti isusu the three of us could we carry on. Takapiwa ma placards, takapiwa ma poster to demonstrate. So leadership yatikange tinayo ndobva yati iwo nokuti vakadzinganiswa nezuro. Handi politics vana vapana kutotaurirana chokwadi. They said they could not go. So they were willing to hide somewhere. Nemotikari yavo isusu tichita vakati vanofondera ma journalists kuti chiuyai. Then ma journalists vanenge vari busy capturing what will be happening to us. But at the same time tichitaura, we find out from the discussion that Zambian security yakange yati. Muzambia mazambians pachavo vanga vari kurambidzwa kuita mademo nekuda kwekuti uyu Edgar Lungu president wokubviswa uyu hama yaMunangagwa nekuti Munangagwa muvemba na Edgar Lungu muvemba nevamwe vazhinji vachiri ku security ye vachirimo matopu of exactly layout yekuZimbabwe yekuti ma foreign nationals ndiye akadominate security CIO kumajeri, judicial, kumakotu, ku army, ku police. It's the same. Saka HH pakapinda. Ana kubvisa vanhu ivava. So kuna zvima demo zvachida kuitwa kuZambia zvekuita discredit ani HH. So maZambians vakabva vaisa world on mademo kati aimbomirei zvemademo. That was the real thing. So Zambia yaka iri kuti mademo akambo suspendewa. Not that maZimbabweans should not do the demo. So kana aka suspendewa kuma Zambian, what about we Zimbabweans? If we continue to do the demo, Zambia anozoti saka maZimbabwean muri kumabvuma kuti aite demo, but isiso maZambian, ma citizens muri kuterambidza. Is this rule of law free and fair? Kubva kwaoneka kuti haisi fair. Ndoda kuendera mberi nenyaya yangu.